baba rasi varototi fanike samai pana achida kutovaisa sando musoro vachitaura inini. Akati zvaita zvakanaka munhu iye abuda papi pano ndopakabva asvika nezuro ndopakutema munhu. Nokuti nini moto yangu yanga iri yekuti work is better than men. Vakavhura dhoo achibva aona mutumbi wamai wake uri pafloor wakafukidzwa. Abva azitarisa mudenga umva aona baba vake vakaita sei vakazvisungirira. Hello salibonani makadini tusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Anesuta Shamaachi. Nhasi muchirongwa The Village tiri kuzengeza 2 uku kwataenda kunoshanyira mhuri yakaungana mushure mekunzwa kuti hamai yavo yakaurayiwa nemurume wake. Uyu mushure mekunge amuuraya akabva azvisungirira, akazowanikwa nemwana wake ari grade 7 atofu. Takwanisa kutaura nehanzvadzi dzemushakabvu uyu anga achitaura kuti murume uyu anga agara ari munhu anoita zveviolence. In fact chiitiko ichi chinenge chakaitika nezuro. Kozi muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu akati achibva kuchikoro ndopakavhura dhoo achibva aona mutumbi wamai wake uri pafloor wakafukidzwa. Abva azitarisa mudenga umva aona baba vake vakaita sei vakazvisungirira. Saka akazofugura mai wake akaona fesi yese yakazara ropa kana kuti azive kuti wakuwadzirwa papi watemberwa papi haana kukwanisa kuona. Saka chinhu chaakaita kutora foni yamai wake ndiyo yatine pagurupu redu refamily yekwedu isusu kwaNyarikwe. Ndiyo akazotizivisa iye achichema achitaura kuti ana sekuru amai waita sei wapondwa kunoko wafa amai baba ndawaona wazvisungirira futi. Saka ndipo takaona meseji nanhasi asati aziva hedu wana wakwasha hapana atata auya kuti atiudze kuti zvakamira sei. Saka takangomira kuti tione kuti vanouya here kana kuti vachasvika nguvai. Mwana uyu ane makore mangani? Sisi wangu ndofunga mufamily medu ndiye wechi5 ndio age yake atova nevana vake 4 ndio anga ainawo. Ko mwana wamuri kuti akasvika akavaona vari pasi ane makore mangani anga achibva kuchikoro? Anga ari grade 7. Makore ake chaiwo handisina kuziva kuti ari mangani asi grade 7. Imimi muchizama kuferefeta nyaya iyi makambobvunzawo here maneighbors kuti pane zvavakanzwa here kuda pamwe pane akashedzera kana manoise kana noise yaibva mumba pazvakaitika? Pamba papasina vanhu ndokutaura kwaita mwana bhozi mwana ari kuti ndakasvika ndichivhura dhoo achitobva kuchikoro. Ndafunga vakanga vasara vari vairi pambapo. Pamba pavailoja here kana kuti panga pari pavo? Kuruzevha kwachiota pamureverwi pakaroorwa ndiko zvaitikira. Apa pamba pedu apa ndo pakakurira musikana uyu. Saka aigara nemurume wake kwaakaroorwa? Murume zvakanga aita, murume akanga aenda kusauthi anofunga akatora makore anotosvika kuma 4-5 here asina kutombobvira aita sei adzoka kumba. Saka mudzimai uyu musikana uyu aigara nevana ndio vakanga vachitomusapota. First born nesecond born wanga uri kusauthi uku ndio vaipota vachiti vakaonawo mari vachitomira musikana uyu mari yechikafu nekupedzisa imba yakanga vachivaka ipapapo. Ndo zvandinoziva ndo zvakanga zviripo. Mukufambidzana kwavo paimbove here nenyaya dzaiuya kwamuri pamwe dzekuti vainetsana kusanzwisisana dzimwe dzekuti pamwe maigara matare semhuri kana kuti hapana chamakambonzwa? Uyu murume uyu atora nguva yese ari kusauthi uku akauya mai so paitika mhirishonga yekusouth Africa iyi. Ndofunga ane 4 weeks here mwedzi hausati wakwana auya kubva kuSouth Africa uku. Akati taita sei tadzingwa. Saka akatotambirwa zvakanaka pabhazi pastation pavo. Saka si vasati vasvika kumba mhirishonga yakatanga vachitori kumba vachitori kuroad. Ndipo akatanga kutonetsa kutoona munhu iye akutaura zvisiri izvo kuzosvika wasvikawo kumba. Saka
Apaitaura zvisiri kuti chiya. Meno nyaya yaibvunza uchiti hanzi ndine mutemo wangu wandakapa pano kuti hakuna munhu anosvika panapa. Munofanira kunge muchiti kana pakasvika munhu auya panapa munofanira kundifonera kundiudza ndiri kupi, kusauti kuti pana nhingi auya panapa kana kuti pana nhingi asiya bhegi rake pana aremerwa aita sei. Saka iwewe hauna kundiudza sei. Ndakanzwa kuti pane munhu akarara panapa. Munhu akarara ipapapo ndibhishopu wekuchechi kwamudzimai wake uyu. Ende vana vavo musikana mukuru anga ari kusauti anga aripo pamba. Murume achibvapo waimba yekurara pamukicheni. Uyu achibva ararawo zvake nevana vake mubedroom. Saka paakanzwa kuti pane munhu akarara mumba umu, akarara pamba, pamwe akafungidzira kuti chikomba here kana kuti chii. Saka paakazodaro akazosvika pakumurova. Amurova kudaro akatobuda ropa munzeve nemumhuno. Ndikafonera ndikavati endai nawo kuchipatara. Asi kana maenda kuchipatara maita sei? Muripota kumapurisa. Shuwa wakaenda kumausekwa. Asvika kumausekwa zvikanzi tangai maenda korapisa munhu tizoona unyore chiafidhavhiti. Saka vakarapwa, afidhavhiti ibva yanyorwa wachibva waenda kumapurisa. Saka ndipo takazoti nyaya inofanira kupera kupi? Kumapurisa ikoko. Munhu iyeyu anyanya. Last time akambomurova futi netambo dzemagesi. Kasi aita achidzoka paimboshanda kuSouth Africa? Pa5 years apa haana kumbobvira adzoka. Haana kumbodzoka. Saka vakatoti waitotaura iwo musi wandakazotaura nawo sisi. Kutoti ndazorora kurohwa. Ndofunga pamwe kuenda kwakuita munhu agara kupi? kuSouth uku. Haana kumbobvira adzoka. Kutodzoka ndiyo hwendo hunohwabva asvika achibva aita mhirishonga iyi. Saka notizive kuti akabva ikoko akazvironga here kana kuti mweya wakamuita hatichaziva. KuSouth Africa uku aitei, basa raaishanda nderei? Ndidi kunyepa. Basa rake handina kumboribvira ndariziva. Aingoita zvinenge zvomakapenda here, ndaingomuna zvanhu zvimaturuzi zvakanongoti wandei. Pamwe ndiro basa rakanga achiita ikoko. Mataura kuti vane vana 4. Makataura kuti 2 vari kuSouth Africa. 1 ndiye uyu anga ari grade 7. Ko mwana wavo anga ari kupi? Mumwe uyu hanzi anga ari kuMaricho, kumaruzevha. Pane kwaakanga aenda koita tumwe basa. Imi makamutarisa mukwasha uyu, munhu akaita sei? Mungati munhu anoita zvechisimba here kana kuti munhu wekutoti wakatarisa haungambofungire kuti angaita zvinhu zvakadaro? Munhu anotomuona zvake haambomufungidzi kuti anodaro. Asi isusu nezvinhu zvaakuitika tisati takutoziva kuti murume uyu is so violent. Because mazuva anga awandisa achingogara achirova sisi wangu ava. Ndofunga sisi ava simwe nguva aitovharidzira. Amazuva taona wakazvimba. Ukavabvunza kuti ndadhumira padhoo. Iwo watorohwa. Vanga vakanyarara. Ndozvatinoziva pana sisi wangu. Vanga vasingatauri. Waitomuvharidzira. Kana pakashayika mari, waitotaura kuti mukwasha yenyu kubasa uku haasi kushanda. Ende taizvitambira hapana zvatairamba. Saka sisi vanga vane rudo, asi murume aigara achingovabata zvisirizvo. Murume ndiye aigara achingovabata zvisirizvo. Akatosvika pakutotumira mapikicha. Zvikanzi mukuona tiri kubva kubhichi, kuno vasikana vanogeza kunoko. Saka yese kutaura kwake aitotaura kuti hanzi inini kubva mwana wangu first born ari grade 3 pasina rudo mumba medu. Ndikamubvunza kuti makore mangani amagara, asi uyu mukuru ano makore mangani, ane 31 years. Saka kutaura kuti wanga uchigara nemwana wangu nehanzvadzi yangu for 31 years. Musingadani here, makaregere kungodzosera kochi mwana wangu. Saka ndaifungudza zvichachinja. Ndabatikana tete. Makatarisa zvakaitika izvi, makambotiwo pakanzi pakawanikwa hanzvadzi yenyu iri pasi, makambofunga kuti here pamwe zvimwe pada mungange mapinda kana robha kana kuti zvaitwa neumwe munhu asiri ivo baba asiri mukwasha wenyu? Isusu ikoko hatina kumbokusvika, nanhasi hasati akusvika.
hatina kumbokusvika kana kuti tifungidzire kuti robha wacho anobei. Mumba angu hamuna kana chinhu chirimo chinoshamisira. Munhu akagara ega zvake for 5 years ari ega. Chinhu chingati vaiuya korobha ndinochishaya because vakanga vasina mavaluables okunzi panganzi pangabiwe. Makambozama here kutsurawo sisi venyu kana kuvayambira kuti mwana wamai kana munhu achikudai so zvinogona kuguma zvapamwe kana imba yanetsa chisiya? 2 weeks ago ndakafonera kunzi hanzvadzi yangu iri kokurohwako. Ndakasimuka pano ndikaenda ikoko ndikawaona. Iye murume wacho ndakashamisika chitomuona ari ikoko. Ndikavabvunza chivagarisa dada nasisi wangu. Ndikavabvunza kuti sisi taurai tinzwe kuti nyaya yangu iri papi. Zvikanzi inini nyaya iripo ndeyekuti baba varasawa varunditiwo mufoni mako iyoyo pane munhu akanga achikomenda zvinhu zvawakapfeka kuti kagreen ako. Zvino ndakabvunza kuti ndiani akanga achidaro. Zvikanzi kuchechi kwangu kwedu inini ndiri one yotuma post tawo uyu ndi first yabo uyu ndi second wetransport newetreasury. Wapinda chechipi? Ndechipostori ndisingaziva kuti zita rayo inonzi chii. Saka ndipo pakati anzi wakati kuno kuri kutonhora kanja nekoko chando. Ndipo pakaburisa nyaya yakanyanya kunetsa kuti manga muchibvunzana nyaya yechando zvaizosvika kupi mabvunzana nyaya chando. Saka which means imimi munogona kunge muchiita se muchidanana. Saka patakazobvunzwawo murume wacho akanga asingadi kucooperate aitira zvoita zvonoise. Tikamutora kuti handiri kuziva kuti uri pamba pangu hafanira kuita noise pano ndauya kugadzirisa itiona kuti zvakamira sei. Zvapera izvozvo ndipo pakati azomuchitsanangurawo ndipo paaitaura zvake izvozvo zvokuti vaibvunzana nyaya yechando chichi. Tikatopedzerana ndikati inini mwana wangu dai kwakuri kuti maita zvakanaka inini chandandiri kuona chakanaka mukaona musingawirirane better to separate. Uyu munhu oitawo zvake iwewe kana ati iwe wodzoka kusauti kwako kwawanga uri nengo mukadzi wawanga wainaye wodzoka kuita zvakanaka kune mumwe wako wauri kuona akanaka wacho ari kupi ari kusauti. Kusauti ukanga nemumwe mukadzi? Akatova nemumwe mukadzi wekusouth Africa anga aroora ikoko. Handifunga kuti kuroora pamwe wanga achingogara wese asi anga ari kunzi anga atova nevana here kana kuti vairi kuti 1 handisi kunazoziva. Saka zvadaro izvi ndipo pandakati inini hanzvadzi yangu haichadzoke kwachiota kusvika taona kuti unhu hwako hwakamira sei. Zvikanzi inini ndandiri kukumbira kuti mundiripise henyu zvandakaita sei ndakakanganisa ndikati inini handina kuuya koripisa ndauya kogadzirisa kuti muite sei muwirirane. Ndipo patakataura naye izvozvo sisi iyeyo akazobva asumuka mukomana achiti akuenda murume wacho akatoenda. Tikatoti tagadzisa zvinhu tikati aiwa kana mapedza henyu maona utaona kuti imimi kugarisana kwenyu kuri kwakakosha kwakanaka. Uyu musikana achaita sei tinomusiya achiita sei achiuya asi for now chimbomusiyai kuno. Sho takagara naye pandamusiya kuna asisi wangu uko sisi wakuru ndokwanga ari kugara tichitotaura marimwe zuraya achibva andisendera audio. Zvikanzi mukuru wacho ndaita challenge yeyi. Zvikanzi in fact murume wacho ndiye akatanga kundifonera inini for the first time in 5 years. Vandifonera baba ndandiri kukumbirawo kumba uku mombe dzakadya mugadhe mawaridzi. Saka ndaida kuti mairasi wauye kupi wauye kuno because mhosva dzinozowanda. Ndakamurambidza hanzvadzi yangu kuti ikoko pane zvandaingofila ngati no usaende. Shuwa akateerera musi wokutanga. Murume webva aona kuti mastrikes ake ari kufoira akabva aya neimwe triki futi. Zvikanzi mwana kunoku iyo pazaitika incident iyoyi mwana anenge ari kungoita zvekupengereka kunoku hameno mhepo dzakamira sei. Saka dai mauya nofunga nenyaya yokuzvara iyi akati regai mai ndinoona mwana iye kamwana kagrade 7 aka ndana kuziva kuti atoenda kana sisi awana utomboziva wakanga wabuda ukatonzwa kuti mairasi waita sei waenda. Tikati vanogoenda vasina kuoneka sei. Zvikanzi pamwe vangoda kuti regai ndimhanye vanoita sei vanodzokawo kati regai tozonzwa. Ndavafonera ndikati ko mazoenda sei
saka mukuru wacho regai ndimhanye handizimbogare ndiri kudzoka handiregere pakudzoka ndikangoona mwana ndoita se ndodzoka ndoreini ndokumbira hanzvadzi uite se udzoke munhu aenda rochituzuva ari ikokoko ndipo ndakazofona kwaari ndikati koma ngoti zizi sei zvikanzi atakazenda nemwana kweyo kumaprofita hanzvadzi yangu inovharidzira ndofunga kuti handitaurire kuti mwana ndakasvika akatosimba because iyi anga tsiki yemurume kuti uyu abve kupi kuruwa uku aite se aende kwa apa akanga murume wacho akanga ari atopiwa kabasa kokuti aise matiles pamba mutoilet saka murume akabva disapiwawo nguva iyoyo pakangoenda mukadzi which means akangoti hanzvadzi yangu ichibva iye 10 minutes akabva ateerawo akati zvaita zvakanaka munhu iye abuda papi pano ndopakabva asvika nezuro ndopakutema munhu ndiwo mafiro akaita hanzvadzi yangu iyoyo. Veukama vemurume wehanzvadzi yenyu vakambosvika here kumba ikoko vambozama here kusenda chero mashoko enyaradzo pamafoni chero kufona zvako kana kubetsera pane zvese zvamuri maproceedings ari kuitika panapa? Sekutaura kwakaita muzukuru achitaura ntaura naye achitumira message pafoni akati paakaona kuti ndo zvaitika izvi akamhanya kuna baba mutini akachida kuenda kunovaudza kuti ndo zvaitika kumba uko abva asangana nababa wake ndio akazounge waapo pamba saka hakuna nanhasi kana ivo vanakwacho vacho havasati atomboya officially kutiudza kuti ndo zvaitika kupi saka takangoungana pano kuti mirire kuti kana vachiuya tonzwa kuti totangira papi saka sinzi ipapo kubva nezuro takafona zvikanzi mabhodhi arimo haasati atorwa ari kumba here kana kuti kupolisi mumba anga arimo mumba nezuro usiku takazofona vauya here mapurisa zvikanzi patumirwa mapurisa ndiauya ndiakagata mabhodhisi pano sanzi vinofunga vanotorwa mangwana kuseni ndafona kuma6 ndichibvunza kuti vatorwa here zvikanzi havasati asi kuma12 ndopazisendwa meseji akazoti mapurisa azoya vatorwa vaendeswa mumochari. Mungaziva chii chaita kuti vanonoke kuvatora here? Ndisingazive logistics zvemapurisa kuti vanga vasina transport here kana kuti chii chakaitika sinzi asi pakatoya vanhu mapurisa maviri akauya achinzi ndio akauya akarara aripo pamba ipapo asi okukoreketa mabhodhi havana kuuya ndio vakanga vachinzi vachatevera nhasi saka nhasi patafona kuseni zvikanzi havasati vauya zvatova zvinhu zvatikashamadzawo kuti kusvikawo nguva dzinedzi havasati vauya asi azosenda meseji ndofunga ma12 zvikanzi mapurisa azouya vatakurwa kuti tizive kuti vaendeswa kupi hatina kukwanisa kuziva vaendeswa kumochari kupi. Makakosa kunyatsotsanangurwa here kuti vakabayiwa papi vakabayiwa kangani kune vakaona? Mwana ari kuti inini ndakafugura jira rangu vakafuga kuti ndizive kuti vatemwa papi vakaita kutotemwa hanzi havana kubayiwa kuti azive kuti vakatemwa papi nepapi hanzi ifesi yese yanga kazara ropa saka munhu mukuru chaivo kuti atiudze hapana munhu atiudze. Saka izvezvi mwana ari kupi anani? Mwana iko zvinezvi ariko ikoko ndiye andoona foni yaamai vake hati kutaura naye ndiye ari tokorosponda naye grade 7 munofunga kuti aona zvese ari ega hazvandirwadza. Ndeupi urongwa hamunawo kuti mwana awane kubetsereka nekuti tikuona kuti zvaaona nezera rake hazvienderani? Muri kuzama kuenda kunomutora here? Muchamutsvagira therapy here? Zvakamira sei? Apa ndisingazivi hangu inini ndaurongwa hwandachitofunga kuti daita taziva kuti wauya watipa information yekuti wauya kotiudza kuti ndo zvaitika mwana taifanira kuuya naye ogara hake kuno akariko kugara ari pamba ipapo kuti zvinomukanganisa pfungwa. Ko vamwe vana vanga vari kuSouth Africa neuyo mamuchiti ari kumaricho vakazokwanisa here kuungana vese panzvimbo 1 kana kuti mwacho navasati vadzoka? Musikana takataura nawo asumuka nhasi kubva kuSouth tisingazivi kuti anosvika nguvai. Mukomana angoti ndiri kusumuka nhasi saka asi akonfema kuti apapi
Saka kumba uku mukomana mukuru nemusikana avasati vasvika pakaitika zvinhu pamba pavo avasati vasvika. Mashoko amungada kuyambira kune ava vari kune marriages anooneka kuti ari kuabhuswa. Vamwe vatochembera varimo marriages vachirohwa vasingagari zvakanaka marriages. Ndezvipi zvamungada kutaurawo zvekuvakurudzira kana kuvadzivisa kuti chitiko chakafanana naichochi chisange chichaitika kune umwe munhu ari kuona chirongwa nhasi? Inini seni hangu ndinovakurudzira kusaita bongozozo. Zvinhu zvinofanira kugadziriswa amicably, vowirirana. Kana vachinge vaona kuti havasi kuwirirana, better to separate. Kwete kugara nemunhu nguva yakareba muchitima hatisi kuwirirana muchigara mese. Dai pasvika nyaya iyi, dai kuri kuti vakanga vaita zvanandataura kuti chisiyanai nazvo, iwe woita zvako woita zvake. Dai hanzvadzi yangu iri menyu, dai ari mupenyu. But nenyaya yemwana, chitomuti mwana zvavati ari kudaro haakwanise kutumirwa here. Handiti kuna mukomana mukuru uyu ngamukwidze rifti auye kuno womuonera uri kupi. Zvino iyi hameno kana kuti mhepo handichaziva ini tete, handichaziva. Tazokwanisa futi kutaurawo nanasisi vemushakabvu avo vanga vachipa yambiro yekuti kana munhu achinge ari murelationship yaanoona kuti ari kuabhuswa ngaabude atsvagewo zvokuzviitira. Inini ndainyanya kugara naye kazhinji, murume uyu anga ari abusive. Asi chainetsa ndechekuti munino wangu waiti ukatomutaura kuti iwe munhu ngatimutorere matano aibva aramba. Akamurova kubva achine mwana wake mudiki wekutanga mukomana. Aimurova zvokuti ndaiti dzimweni dzenguva ndikaenda kumusha aitotaura mama wedzi airwadza aigona kutomuti imbwa iwe ndipe chakati. Ndine rimwe ramazuva randakatomuti iwe ramba kunzi imbwa. Zvikanzi aiwe imbwa iwe kana ukatoramba ndokuti ungoiti une muswere. Anga asina respect. Saka ndakatombonetsana naye. Ndikati inini ndakutorera matano zvikanzi kuda kuzondiramwira chitunha here. Ndikati haisi nyaya yekuramwira chitunha, ndakuno kumangarira kumapurisa. Zvikanzi inini totori neraiti yekurowa mukadzi wangu. Ndopa ndakamuti aiwa muno mune mutemo. Hakuna munhu anobvunzwa kuti sei kurova munhu. Saka zvakaramba zvichidaro kusvika uchiti ukaenda unosvikaona zveshuwa achinzi arohwa. Aisvika pakumurukira nyangwe tambo yemagetsi chaiyo zvokuti iye zvino anga anotori nebundu ranga rakadunduira ropa kumusana kwake uku nenyaya yekurohwa ikoko. Saka musi wakazoregedza kumurova ainditsanangurira kuti andirova netambo yemagetsi kudaro. Anzi pandatoona kuti pano ndakufa, anzi ndobva ndangodonha pasi pandanyepedzera kufenda. Andopa akandidira mvura ndopa ndakazoti sei ndopa akapesera kurova. Ndobva azobuda bva aenda ake kunze kwenyika. Vanoita 7 years dzake anga atova neimwe mhuri ikoko achitogara nemuSouth African ikoko nevana vaviri ikoko. Vamusiya ake ari pamusha ndobva asara akachigara nevana vake pamusha. Saka musi waakadzoka ndomusi wandakati zase ndomusi watakarealize kuti paatodzoka apa auya futi achida kuita zveviolence. Akangosvika achitomutorera foni. Ndobva atanga kuona mameseji. Ndobva akatanga kutotaura kuti wangochita chihure pano. Mufundisi wako akauya achirarire pano nokuti mufundisi wane rimwe musi wakasvika vadokerwa vanga vane dambudziko regumbo. Mai ndobva vafona. Zvikanzi mai kane ngoni ndiri kukumbirwa kuti baba varare pamba penyu nokuti kuno kure vozofuma vachiuya. Zveshuwa ndobva varara. Saka anzi vane mwana womukoma wake anga aripo, vane mwadoro nemwana wake. Ndobva vauya mbva vakuita noise. Saka iwanga watanzi kuti varare mufundisi nevanhu vanonwa doro bva ndawawaridzira mukicheni. Saka iwakomana vabva vaita noise namufundisi. Mufundisi bva watosvika pakubuda havo nguva kuma2 vachibva vaenda havo vakatsatsaira vakabva vabuda mbva vaenda. Saka zvadaro ndobva atanga kuda kubva amutanga kumurova. Amurova kudaro anonzi akamurova bva aswera akamuvharira. Saka mangwana acho manje ndobva afonerana nanzvadzi yake. Zvika zvanzi pedzi taura nemurooro wako pona pane nhau yaitika. Hanzi saka bva ndatobata foni bva ndakutaura natete kuti zvakadai. Hanzi bva abvuta foni zvika zvanzi une zvawasirira. Hanzi ndikati zvandasirira zvipi kwenu nai baba rasi. Hanzi ndopa akabva andirova mbama. Hanzi mbama yandakarohwa ropa rakabva ratitsa. Ndobva ndano ita rima ndobva ndanodonha. Ndikati maiwe kani. Hanzi ndadonha kudaro. Ndobva ndazopinda mumba. Hanzi ndopa akanhonga achidhina auda kumutema. Mwana wake musikana ari grade 7 mbva anorara pamba pana mai vake kuti usatema amai. Ndobva amusiya.
Saka adaro ndobva wangoti wamona nguwa diki anzi ndati mwana pati mama ngatitizei. Ndo matizira vakaita bva vaenda kunopotera kwa bamnini. Bamnini vaine kutyawo kuti mukoma wangu ari abusive, anogona kuuya akatikuwadza, vamutsvagira pekurara panext door ndopakarara. Saka foni yasvika inini nasisi wangu ndopatakabva taunganidza mari tikandategai ndite se regai ndiende ikoko. Ndakakwira ndikaendako ndakasangana naye pa10 miles. Ndopandakasangana naye akatoita Rwanda ndikati chiwanda. Ndobva tabva bataenda kumausekwa kumapurisa. Ndobva tanoripota nyaya kumapurisa. Taripota nyaya kumapurisa. Mapurisa wakatipa tsamba zvanzi ngavaende vanoonekwa nadhokta. Zvosho bva taenda bva vaonekwa nadhokta. Vaonekwa nadhokta ndobva tadzoka netsamba isa hatina kuziya procedure yacho. Ndobva kusvika zvanzi aiwa pana affidavit rinofanirwa kuita se kufilwa nadhokta dzokerai. Bva tadzokera bva taona dhokta amupeta. Zvanzi mozoya mangwana bva tadzokera bva tavataurira mapurisa kuti ndozvataurwa. Zvanzi manje saka moita sei? Tikandati atichaziva kuti toita sei, todzokera here kune munhu akadai. Ndopakanzi nemupurisa akatabva atipindura zvanzi saka mamuda kuti tikupei pano pekurara pano here. Tikati aiwa tichingotaurawo sezvinhu tiri vanhu tiri mudambudziko. Ndobva tatoona kuti panapa hapana zvekutamba. Bva tabva ndobva taenda ndobva taswera tiri pachikoro pamureverwe nematicha tiri ipapo takumirira kuti tizoona kuti sei kufamba asatione. Tamira kudaro zvoshuwa ndobva tazoenda. Asi vakatombokomplena maticha vakati ko vadarirei mapurisa, munhu ari kutaura zvekuuraya vanhu 8 iye ozviuraya, vadi kubva vangoya vasunga munhu. Tikati isu hatizozi taura zvekuuraya vanhu 8 iye murume wenda because paakauya pachona akatotaura ndoda kuuraya vanhu 8. Saka inini ndakatanga kutaura naye pafoni. Saka ndataura naye pafoni ndobva ndamuti muri kuziya here kuti kutorera munhu foni muno muZimbabwe kusi kuSouth Africa zviri kusungisa, dzoserai munhu foni yake. Saka inini pandakazogumbuka tobva tatotaurana zvakanaka zvanzi aiwa toda kuti muuye imimi, toda kuti tiende kwamambo, imimi nevanzvadzi dzenyu tiende kwamambo. Ndikati aiwa hapana chakaipa bamnini, tinouya zvakanaka. Saka pandakazogumbuka ndepekuti takaenda namufundisa vatichienda kunyaradzo yababa wangu, takaenda kunisa matombo yababa wangu nanzvadzi yangu. Ndobva takaenda nawo munhu aitibatsira munamato. Saka ndobva takaenda nawo, ndopa vakandinyorera message zvanziwo saka imi makatonointroduce kwakamukwasha pambakaenda kumusha. Ndobva ndakati ndobva ndaita ndobva ndati taurai nyaya munogona kuzoita se kuzozvimirira akanointroduce ndiani. Ndobva ndakatanga kunetsana nawo. Mufundisi makaenda nawo pamaita zvekuisa dombo kumusha kwenyu imini? Takaenda namufundisa nekuti munhu atagara taziva kubva kudhara. Taiita nyange patakaita nyaradzo yanzvadzi yangu ndo vakanga vari pano, ndo vakatibatsira pamaservices. Saka munhu wataifamba naye muzvinamato tichibatsirwa mukurarama. Saka ndobva ndaita sei, ndobva ndanetsana nawo. Saka inini takazofonerwa kuma10 because ndakabva ndabva ndaenda pakusisi wangu kuruwa. Ndobva tafonerwa nanzvadzi yake. Zvanzi mai guru ndanzwa kunzi muri kuti muri kuuya. Mai guru please musauye kunoko. Baba rasi vari kutoti mufanike samai panasha da kutovaisa sando musoro. Vachitaura inini nekuti vandituka mai panasha vakambondituka. Ndobva ndati alright tete. Ndobva tataona zvanzi please musazonditengesa nekuti auya kumba kwangu achitotaura kuti ndiri kutouraya vanhu. Imi musanditengesa, rufamba nemushonga wamakonzo wainawo muhomwe autora kuna amai vake. Ndobva ndati aiwa tete handibo kutengesai. Saka ndo maitikira zvakaita zvokuti tete ava ndauzombotaura navo kuti ndo vakatibatsira kuti tite sei. Saka tete ndo vakazonditi mai guru musauye musina mapurisa, endai kumapurisa. Saka mapurisa zvavakazoita taizoita medical. Ndobva vamufonera ende zvoshuwa akauya hana kumbotora nguva. Ndobva auya achingopinda chete akangosvika mai guru ndiri kumbira kuregererwa, handisi kuzoti mhepo ipi yanga yandipinda bhagara pasi. Abva ahwarara zvokuti kana mapurisa vakatozopedzera vakutoseka naye. Zvoshuwa ndine mhepo zvangu ndipindawo ndiregerereiwo. Saka munini wangu yanga atovhurisa dhoketi. Mupurisa wacho akatotaura akati isusu kana tavhurisa dhoketi hatidi munhu anozoita sei anozoridzimisa. Zvanzi aiwa da kutoti avharirwe. Auya nekuzvininipisa kwaakaita nematauriro. Uya ndokunzwa odzidzise murume wake mva ati aiwa saka inini ndakuda hangu protection order asaite se asandirove. Zvanzi alright. Imi protection order moenda kumarondera. Zvoshuwa takaenda kumarondera ndobva tapiwa protection order. Takazopiwa date wecourt kuti tive musi weFriday. Ndobva taenda patapiwa protection order. Ndobva tatouya kuno. Ndobva tasvika kuruwa kuya. Saka tasvika kuruwa ndopa akazoshedzwa nanzvadzi dzangu. Nzvadzi yangu bva auya ndobva tati tigare pasi titaure nawe. Ndobva vamutaurira kuti kwaiwa wairova saka kana usingawira naye pa31 days. Akatotaura ega zvanzi shuwa marriage yedu haina kumbobvira kubva patarorana, hatina kumbobvira tawirirana namairasi. Ane nharo dzaanoita saka inini nenharo dzaanoita ndosvika pakumurova. Hanzvadzi yangu ndobva agumbuka zvanzi saka panapo rude.
chimusiya akaite sei, muparadzane mune zvakanaka zvauri kuona kuti angakukanganisira pa 31 years dzawagara naye. Saka chaurutera chizwa zvanzi alright. Saka munini handi akazoti aiwa Tsando tiri kukumbira kuti tigadzirise nawo vanhu tifambidzane tasaimone kuti mhuri iri kumusha zvakadai zveshuwa ndobva vatawirirana tikatosanga kutofara. Ndobva mwana wangu ndine mwana wangu ane stand kuEast View, ndobva takutomupa mabasa tikati sezvauya asina mari aone kuti ritira mhuri, tikatoenda tikatonorufa imba zvakanaka tese tichitowirirana. Ndobva atodzoka kati handa kuita sei ndoda kuti ndiise matiles sisi wangu bva kuti uise matiles zvakanaka tichiwirirana. Saka sisi wangu musi weSunday mubva vamuka bva vaenda kuchechi. Inini wobva atonditi sisi ndiri kuuya ikoko nababa rasi tiri kurara ikoko. Ndikati aiwa hapana chakaipa, ndikati amutonditengerawo nzimbe $4 ndomatorera ndakatomita kumusika kwavanga vari zvakanaka. Saka foni munongoziva kuti unoisa foni pamachaja, ndaisa foni pachaja atova masikati ndo pandakaona mine message zvika zvanzi amai pana ndaenda kumusha akuna kumira zvakanaka. Mwana ari kunzi ameno zvaari kuita, mwana wake grade 7. Saka inini nekubhuya kana kuti ndakamutaura kuti usaende kumusha ndakaita kakufini kana bva ndangoti okay bo ndomataurira ndakangomita ndobva ndatoisa foni uko kumanheru kuma9 ndikati adige ndifone ndobva ndafona ndobva ndadairwa nemwana ndikati mama wari kupi zvanzi vari kugeza ndikati aiwa zvakanaka ina ndautoziva kuti vaenda vese ndakatofunza kuti asara achigadzira matiles zvokudai ndakaziva kuti vakanga vaenda vese andingadai ndakakwira ndakaenda kumusha no ndaitoziva kuti anogona kuzoita sekuzonoita nanharo dzavanoitirana ikoko futi akazomukuwadza. Handina kunge ndaziva kuti vatotakurana futi vari vese vaenda. Ndobva ndangota sei saka ndobva foni yangu seni ndichimuka inini handizivi kuti ndakaitsimbirira here ndaona yaita sei yakatoshedha ina LCD yafa. Ndobva ndakabva ndasiya communication naye ndobva ndatoenda kuEconet ndokwandakanotora foni nyowani neSquareT ndikati andike ndinotora foni ndione kucommunicate atova kumanheru. Ndobva ndakaona mwana wangu umwe wakuEast View ari kufona mama hanzi napanasha ari kuSouth batai foni indaipa app ndikati handina app ndikuda kuti unogadzirisa app ini ndaitadza kuisa app ndiri kuenda kuvakomana vanoita zvemafoni ndiri kunogadzirisa app zvika zvanzi mama vari kunzi vafa vaurayiwa kumusha uko. Saka ini ndakaita zviya zvekuti vanhu kungotaurawo ndikati mheno yanga achiita sei anga achienderei ndichibuda mushopu muya mevakomana ndamushaya. Ndobva ndaona mwana wangu musikana ari kumhanya ari kuti mama batai foni pana ari kufona. Ndobva ndazobata foni yaye zvika zvanzi mama vafa vaurayiwa vaita sei vapondwa akusisina atomuuraya aita sei yabva azvihenga. Ndobva ndangotora mari bva ndabuda ndikatenga ndeno sisi wangu wane chirwere chekusabata foni zvishuwa manhera ndakasvika ndakatosvika choshanje ndichenayirawo pamba pawo. Ndobva ndakutoti mairasi maishame mazvinzwa here zvikanzi zveiko ndikati mairasi akusisina mairasi apondwa ndo nhau iripo ndo maurayirwa akaitwa kuti tizive kuti vakazonetsanei. Asi mufoni masisi wangu akatonyora baba munini wangu iwawo kuma3 zvika zvanzi maiguru ndiri kuya mangwana angatoya nematurusi ake ndikatomutsvagira tile cut kuti atikatise matiles agadzire mumba tikati timupe mari. Ndo maitikira akaita nawo kwakutozongonzwa kunzi munhu atoita sei munhu atourayiwa munhu akusisina yazvihenga. Ndo maitikira angoita nyaya. Tinoona kuti mukufambidzana navo vaiti vakambonetsana murume obva ataura zviri switi obva aregererwa. Zvamungada kutaura zvekuyambira mwe vakadzi vari kunze uku kuti kana une munhu akadaro kuti anoti akakurova obva aya okurumbira regerero ozvininipisa zvototi mutotora chiro mapurisa akatomunzwira tsitsi. Zvamungada kuyambira vakadzi vari kunze uku vari mumasituations akadaro ndezvekuti chii? Aiwa inini chandinoyambira vakadzi ngavaregedze kunyarara. Munhu unofanira kuita speak out wakufanira kunyarara nekuti ezvinezvi munini wangu ainyarara nyangwe ana bamunini wake vakatoshokwa vakati atamboziva kuti mairasi vairohwa aivigiridza achifungidzwa kuti ndiri kuvigiridza musha wangu kuti vanhu vasangirikina achivigiridza asi honye ichiita sei ichikura nekuti mukurohwa uzoziva kuti ucharohwa papi. Saka chandiri kukurudzira ana amai ndechekuti kunzwawo kunyange ukanzi unoita single mother unorarama. Isusu titori masingle mother tiri kurarama tiri kuita business. Izvozvi munini wangu ndatomutorera mari yechimbadzo kumuhodhera bhero ndichitaura kuti mairasi ngatitengesei. Mazuva ano munhu unozvishandira kuti uite upenyu hwako unozvishandira musadhipende nemari. Inini hangu handidi kunyepa moto yangu nyangwe ndichitonamata ndakataurira vanhu kuti musanditi ndidzidzisa ana amai ndinotodzidzisa smart but kana dziri zvemudzimbaka ndogona kuvarasisa nekuti inini moto yangu yanga iri yekuti work is better than men nekuda kwekuti ndinoona vanhu vakadzi vazhinji vachiabhusa. Inini ndakaramba kuabhuswa zvokuti ndaitinawo ndiri single mother but ndakasiyana nazvo nenyaya yekuti ini handidi kuabhuswa handidi kuitwa domet nekuti dzimweni dzenguva unoitwa kunga munhu usingafunge nendaya yekuti ndiye murume. Inini teerera inini but tese tinoda kuteererana tinoda kuyambirana nekuti kana iri mari chaiyo
mukaisa patebho mukati ngatiyamurane ngatidai morongerana pamwe chete munoenda kumberi. But dambudziko randakaona kune vanhu varume dzimwe ndingo dzenguva vanoti mari nekuti ndini ndakaishanda, but nemukadzi weumwe ari kupamba ipapo iye ari kutoshandawo, nekuti kana riri basa repamba da kutaurira kana nyangwe vadzimai vese vari pano vari kuziva basa repamba rinorwadza. Unoswera wakamira zvese ndiwe uri kuita, ndiwe prayer warrior, ndiwe uchadiridza muriwo, ndiwe uchabikira vana, ndiwe uchaita sei, unenge uchitoshandawo. But kana papa mari unenge uchinzi mari ndeyani? Mari ndeyangu. Saka vakadzi vakawanda vari kuabhuswa nazvo izvozvo zvekuti anenge akunzi mari ndeyangu. Saka nhau zhinji dziri kunetserana namai nanababa mudzimba inhau yemari, nekuti anenge achiti mari ndeyangu, uyo achiti mari ndeyangu. Ndine mumwe akandakatonzwa achotaura kuti ini murume wangu aitontaura kuti usadye mari ungorudya mabubblegum. Ndikati wadii kushanda munhu waMwari, ngatitengesei madomasi ngatidai, nekuti mukore unoyu munhu womudzimai akavhurirwa namai wedu kudhara vakanga vasingabvumidzwe, vainzi garai kumusha muchengete madhongi nembudzi. Asiko zvino mudzimai akugara nemurume wake kutaundi. Ngatishandei ana amai, tisarambe tichiabhuswa nevarume, nekuti varume vazhinji vanoabhusa vakadzi nenhau idzodzo idzi. Sisida kutorei kumashure pakauya mukwasha mumba menyu. Angari munhu akaita sei pamakamuona paakauya achiintroducwa? Makatoona unge angari munhu angari right here akazotanga kuita umhondi wake nekufamba kwenguva here? Maizviona achichinja here kana kuti munhu angangori right kubva kwekutanga kusvika paakazoita zvinhu zvakadai so? In fact kazhinji chinoitika kana vanhu muchiri kudanana amutaridzane ma-true colors. Even isu tinozoonawo hatinyatsoona zviri mukati memunhu, but sometimes munoona mafambiro kutoti munhu uyu ari right zvake, but pane zvimwe zvinhu zvaanoita ndo zvaivepo. Saka magariro aita munin'ina wangu anga ari magariro kuti aivavarira imba yake. Vakadzi vazhinji vari kuvavarira dzimba dzavo. Sometimes vanofunga kuti kurambana nemurume chimwe chinhu chakanyanyoipa zvachose, but sometimes uri kuzviprotecta. Saka inini ndoda kungoyambira vanhu vese, vanhukadzi vari kudzimba uko. Sometimes zvinoitika ndezvekuti kune vakadzi vazhinji vari kushungurudzika mukati medzimba, but havazivi kwekuenda. Vari kungoshungurudzwa varimo mudzimba imomo nekuti haazivi kwaanonochemera, haazivi kwaanoenda. Saka chikumbiro chandiri kutopawo kune whoever anogona kutibatsira kuti ngavambofamba mudzimba vaone masituations ari mudzimba. Masituation ari mudzimba ari kurwadza, ari kuchemedza, but ini ndinogona kunge ndisingazivi kwekutizira. Handina wokuudza, handina kwokuti ndinobva panapa ndakananga kwakati kwandinonochemera nhuna dzangu. Saka dai zvichiiswa zvatoitwa public, kune vanhu vanotofamba mudzimba vachiona kuti vanhu muri kugara sei muri kugara sei, especially vakafamba during the week. Varume vari kumabasa munonzwa zvinhu zvakawanda because vakadzi vazhinji vari kumbunyikidzwa, but hakuna kwavanoenda kunoripota, hakuna kwavari kuziva kuti ndikabva pano ndiri kunanga uku. Saka vakadzi tiri panguva yakaoma, tinotoda rubatsiro rwakanyanya zvizhinji. Zvingave zvaitika panapa, but mukada kuzvitevedza, mukada kufamba, most of the women vari mukati munomu vari kuchema, havana rugare, asi kwekuchemera havazivi kuti vanoendepi. Saka tibatsireiwo. Makatarisa imimi kuti panyaya munofunga kuti pane chaikwanisa here kuitika kuti chimise zvinhu zvakadai so? Nekuti ndikunzwa kuti mai vayambira makazama kuvatora, zvinhu zvinoitika nekuti munhu anenge achifunga kuti munhu wangu anochinja here. Munhu anenge achida kuprotecta imba yake, but at the end seipapa apa taakutoti akasiyana nazvo. Saka imi muchitaura munoti munhu haachinjwi, kana agara ari mhondi anongoramba ari mhondi. Shiri ine muririro wayo akashoma kuichinja. Takatarisa kuti vapedza kuvauraya vakabva vazvisungirirawo. Munoda kutaura kuti munofunga kuti vaifanira kuzviurayawo here kana kuti vaifanira kurarama kuti vozonyatsopiwa mutongo nevekumakotsi? Inini hangu ndisingadi kuti azviuraye, aida kuti apiwe mutongo, nekuti zvinezvi kuzviuraya hakuna mutongo achapiwa asi atoparira mhuri inenge yaita sei, aparira mhuri yasara. Nekuti kuuraya mutorwa mumusha zvinhu zvinozotambudza, zviri kutambudza mhuri dzakawanda, zvokuti mapurisa havagoni kuuya vachigadzirisa nhau idzi. Asi nhau dzashungurudza vanhu vakawanda. Iko zvino vanhu vari kunyeperwa, vanhu vari kudyirwa mari, nekuti anenge akuti regai ndende ndinobatsirwa.
asi hapana kubatsirwa kwatinoita kunze kwekutoti kana watoita zvinhu zvakadai kutoita kutonyasogona kutoripa ngozi. Saka vazhinji vanoda kuzviti ndigai ndinotsvaka kubatsirwa, but vanhu vazhinji vatodyirwa futi mari nekuda kwekuti vamwe vakuita zvechiprofita zvemari vachiti inini ndozvipedza, but zvisingatoperi. Saka hapana chaunenge wagona nekuti aparira vana, aparira mhuri yasara. Ndoda kutorai kumashure pamamuchitaura kuti murume akabva kuSouth Africa achitaura kuti ndoda kutouraya vanhu 8. Ndoda kutouraya vanhu 8. Aitaura kuti hanzi chii chaita kuti ndide kuuraya vanhu 8 and vanhu 8 vairehwa vava ndevapi? Haana kunga amenshena munhu waakamenshena kuti aida kunyasorova ndini wakati maipanashe vakaida kuvaisa sandomgodzi nekuti vandituka nekuti ndakanga ndachinjana naye mashoko nekuda kwekurwadziwa kuti kozvova kutaura wazviwanepi zvekuti isusu takanointrodusa Mukwasha. Ndopakandibata ipapo kuti munhu akanotibatsira wotanzi Mukwasha akanointroducwa nani, ndopakandibata zveshuwa ipapo ndakachinjana naye mashoko nekuti ndakazotofonerana naye ndikatokwidza izwi zvokuti takatotukana. Saka vanhu 8 vamwe vaitoda kutouraya hatina kutoziva, ndosaka maiona kuti hama dzake dzanga dzakutotya kuti tete ndakuyambira inini musaite sei, musataure. Aitotya kuti pamwe ndini victim, ikoko munino akaitowanzwa kumaraini achitotya kuti pamwe ndinochi ndini ndoda kutouraiwa nechi nesando, nekuti ndikuri memba tiri kumapurisa ikokoko akandisira audio bamunini wavo zvika zvanzi maiguru kana muri kuuya kunoku please musauye netumapurisa twemanga nekuti ihomicide ende munhu panapa tinogona kutoti panogona kuti vanhu 4 vanotobva panapa vakaita sei ngavauye nemapurisa ari armed. Saka mapurisa iwo havana kuzoendawo, isusu takatovataurira iro asi havana kumbozviisa mumusoro nekuti audio ndandinayo zvoti matauriro andakaita was expecting kuti mapurisa vachati tipei audio yacho titese tiinzwe, but havana kumboiteerera. Saka ivo chavakangogona ndechekumufonera ndobva auya. But handidi kunyepa nyangwe maticha vakarwadziwa vakati aiwa ivo vanga vasingamirire kuti vanga vasingafanirwe kuti vamirire, nekuti kana mataura kuti munhu ada kuura 8 vangotofanira kuti uya mapurisa vakawanda votosunga munhu wobva waita sei wobva watomuvharira. Ndozvavataka vanhu zvatai expecta kuti ndozvichaita sei ndozvichaitika. Munhu yakambosungwa here before all these incidents? Akambosungwa here mumashure kana kuti haana mbobvira asungwa nemapurisa? Ndakangonzwa kuti kudhara akambonetsana nemapurisa achida kumusunga anzi achitoita nharo zvaya zvekuti aita nharo zvokuti hamundisunge zvokuti hanzi vakatotadza kuita sei. Saka munina wayaitaura kuti ngavasatumire tumapurisa twemanga because vanogona kumutadza nekuti mukoma wangu ndoita sei, mukoma wangu ndinomuziva. Nyaya ndandichida kutaura ndeyekuti mashoko aitotaura kuti ndoda kuuraya vanhu 8 imi zvi zvamunofunga kuti zvinofanira kuitwa nemapurisa kana munhu achinge asvika akataura kuti inini ndanzi nemunhu inoda kukuuraya? Inini ndinofunga kuti mapurisa dai vachiita ndezvekuti dai vachitobva vatoenda nemaarmed kutoama chaiko kutoenda kutotora munhu zvekuti uyu dai akavharirwa dai uyu asina kuzofunga kuti rege ndidzimise dhondo, nekuti matauriro akaita akataura akazvinimbisa zvoti kana iwe wakatoti nai mukoma kuchii chiri kunetseka muri kuita munhu akanaka wani nematauriro aita, ende zveshuwa kuti timuroverere kuti munhu anga akaipa munhu aiziva mhuri yake aita kana yangu wachiuya anouya akarongedzera mhuri yake anotengera vana vake, but chinhu chakanga asingaite chandaiziva akanga asingatengere mukadzi nyange akatoya nechimukadzi aitirwa nevana vake akanga asingaite. Saka takanga tangutoona kuti murume uyu ari kungoda vana vake asi mukadzi aite sei hamude. Kana ipapa pakaenda kunorufa akabatikana munino wangu zvika zvanzi nhai baba rasi ndipewo mari yaikuisa data, haana kumupa kana senda, akaramba akatora mari yake akaenda kanotengera mhuri yake chikafu, haana kada kumupa kana sendi. Ndopandakazomudaro ndikati munin'ina unogona kunge uri kuhwandirwa imbomira kuita sei kuita mamovements noti aitondibvunza nai mukoma zviri kutaurwa zvekuti angadai achinja, ndikati aimbomira izvozvo. Saka isa takamirira mwana wake first born ndanga akati chengetai mama kusvika month end ndiuye inini ndini chanodhila nemapurisa ndivataurire unhu wababa wangu nekuti yanga achiziva unhu wanga achiita kupi kuSouth Africa ikoko. Saka takangomirira kuti mwana zvaari kuya rege tichimutora handa kuziva kuti achangoko bvawo pamba nesande iyoyo aona pasina vanhu abva aenda kumusha. Imi makazvitarisa pamakore aishanda baba vaimbotumirawo mari here kumba? Ndanzwa kuti kuSouth Africa vanga vatori nemumwe mukadzi vaimbotumirawo mari here kumba yekuti sisi venyu vabetsereke? Kutumira vana mari yamai vana vake handidi kunyepa, aitumira kana zvinhu munhu aitumira zvokuti dzimweni dzenguva ndindaenda unotora zvinhu aitumira zvinhu, asi paakazoita mukadzi pane apo nepapo paakanga asisatumire zvinhu
ndo pakatozoita munini wangu iyeye plan akatora vana vake Rasuyu kuti agare navo kuti apota achipiwochi apota achitumirwawo chikafu ndo matorero akanga aita vazukuru vake vakatozotorwa manje namai vacho vauya kubva South Africa iri gore rinei but pesa apa anga achigara navo vachodzidza paWildlife vana saka akanga akutopiwawo chikafu kuburikidza nevana nekuti uyu akanga akutofunga zvakumuwandira munokoziwa maSouth Africans vano overspend atunga mari yanga akuita shoma asi kukanganwa chaiko akanga asiri munhu aikanganwa zvakanyanya muri yake. Murume uyu anga ari murume anodhakwa here kana kuti ai munhu anoita zvechechi anga kanyatsoita semurume? Nakumbobvira adhakwa nakutombobvira anwa doro ainamata ngirikini Joan Masuwe echishanu ndokwainamata murume ndokwanga achinamata kuSouth Africa ikoko. Maybe tichipendera panapa mungadawo kutaurawo here mashoko maviri matatu kune veukama vemurume nekuti ndanzwa kuti havana mbobvira vakubatai kana kuwanika panapa. Zvamungada kutaura kwavari nechiitiko chaitika panapa uyezve zvinhu zvamakatarisira kubva kwavari? Ini chandokuda kutaura ndechekuti dai vari vamwe vanhu vauya tawirirana nekuti tose tiri vanhu nekuti hatisisu togatafirwa naivo varasikirwa saka chiri kungodiwa apa kuisa musoro pamwe chete toronga topanana madecisions zvatopera. Maybe mungatiudzawo kuti makamirira postmortem here mapurisa ari kuti chii maproceedings makatarisira kuti afambe sei? So far hatina kana chatinacho kuti tingati tiri kumirira postmortem kana kuti tiri kumirira hatina tiri pazero hapana takangogara kuitira kuti because isusu pachivanhu chedu kuziva kwatinozviita ndekwekuti ivo vakauya vakaridza mhere kuno kwakabva mudzimai ndokuti titange kucommunicate saka so far takangogara hatizivi kuti vachauya kana kuti havauyi apa hatizivi. Tiri kuona kuti nyaya dzedomestic violence dziri kuwanda. Nezuro tanga tiri kuEastville kwaine nyaya yemurume akauraya vana vake akazama kuuraya mukadzi wake panyaya futi yekusanzwisisana mudzimba. Tinokukurudzirai kuti kana mune maissues amukusangana nawo muwanano dzenyu musike counseling nekuenda kumapurisa. Zita rangu ndinoitwa Anesuta Shamahachi. Tisangane zvekare muzvirongwa zvinotevera pano paDestiny TV.